vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndine friend yangu uyo wandiri kushandisira mishonga, haana chakaipa chaakandiitira, haana kana kumbogara akandikanganisira kana kundikuvadza, asi ndakasarudza kungova muvengi wake in secret, ndichimuparadzira upenyu hwake. So mukomanashi, zvakaitika ndezvekudai so: mainge muri mugore ra2023, ndainge nditoriwo nenyaya dzangu idzo dzandainge ndafambira kumusha. Pane vamwe vatete avo vakazoti vainge vachida kuti tinge tichienda kuchipinge. Takaenda in secret because tainge tichifungidzira kuti pane vamwe banguru vanenge vakaromba chete. Tasvika kuya navatete tikabva tachizoita madhiri edu in secret, tikataura navo gogo vacho ivavo, vakabva vachizotipa umwe mushonga. Iniwo ndikabva ndachizokwanisa kutora manumbers avo gogo vacho ivavo, then ndokubva ndachizongoramba ndichitaura navo because ndainge ndire mamwe machallenges avo andainge ndichisangana nawo mukurarama muno muSouth Africa. Tichitaura saizvozvo nagogo vaya ndo pandakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichigadzira best friend yangu, ende ivo vakandibvunza kuti naiwe, ko uri kuda kugadzira shamwari yako kuti ange achigara achitambura, pane zvaakakukanganisira here? Ane mari yaanokukwereta here? Chii chiri kuitika? Ndakangoti kwete, haana kana mari yaanondikwereta, ende iye angori nebasa rakanaka. Saka ndiri kufungidzira kuti kana ndikambomukanganisa zvishoma, naiyewo ange achimborwadziwawo mukurarama because zvinhu zvake zvose zvinongogara zvichingoflowa. So ndakabva ndachizopiwa mishonga navo gogo vaya vakaita zvekutumidzira mishonga yacho ikatomborasika kani because driver wacho uyo ane bhazi ravakabatisa mushonga wacho ainge achifanira kuti ange achienda kuJoburg, saka akabva achizodarikira kuno kwandinogara. Ndakazotoita zvekutoitevera mishonga yacho iyoyo ndikanoitora kune rimwe garaji muJoburg, then ndokubva ndachizodzoka zvangu kuno kwandinogara. Saka friend yangu iye haatombozvizivi kuti ini ndatova munhu akaita sekunge mutumwa akatumwa nemweya yetsvina kuti ndige ndichizomukanganisirawo chiraramo chake. Nhasi shamwari yangu, even though aine basa rakanaka, basa rine mari, asi hapana kana chaanoshanda achiburitsa, ziya rinenge richingobudira mahara. Munhu wekuti anongorarama upenyu hunongorwadza chete, even though aine mari, but ndikatoti murombo ari nani than iye, because kunyange uri murombo unenge uchitodya uchitoguta, but uyu nekabasa kake kaainako nemari yaainayo, but at the end of the day anototambura kutoti ange achiwana zvekudya, asi mari inenge iripo inongopeperetswa nemhepo. Musi wepayday kumusha kunotoita problem. Dzimwe nguva anozosara owana zvake mari, but zvikwereti ndo zvinenge zvakamumomotera. Mari yacho yose inobva yangoenda kuzvikwereti zvekuti vanosara vasina kana cheuviri, mhuri yake iri kutambura, vana havana chekupfeka. Mukadzi wake ndinongonzwa achingomupopotera nguva dzose, haatomboziviwo naiyewo kuti mari yavo iri kuenda kupi. Pamwe anokwanisa kutongopiwa salary, asi panozopera vhiki mari yacho inenge yatopera. Anoshaya kuti oita sei. Iye anotozviona kuti akaroyiwa, but haatozvizivi kuti ndini ndiri kumuroya. Kana zvinhu zvake hazvitombogadzirisiki zvachose. Apo paanenge ava kuda kudzifambira nyaya, inini ndinobva ndaramba, ndobva ndati kwete, hakuna zvinhu zvakadaro. Pane nguva iyo yekuti anomboenda kumasowe achinobatsirwa, anobva atanga kuwanawo mari, ototanga kutoona kutoti ingawani mhuri yake inenge yava kutodyawo zvakanaka, zvinhu zvose zvava kutofamba negwara rakanaka. Asi ini handingambobvumi kuti awane rugare. Ndinobva ndaenda zvekare kumba kwagogo vaya kuchipinge, ndonovaudza kuti ingawani gogo, makandiudza kuti munhu uyu achafa achitambudzika asina kana chaanenge ainacho. Gogo vaya vanobva vachizondibatsira, vobva vandipa zvekare mimwe mishonga, uye zvekare
tine mapanga edu 6 awo atinobayirira muvhu, zvichireva izvo kuti kutambura kwake kunenge kwatanga zvekare. Mari yake inotanga kunyangarika, then anobva achizodzokerazve kwaakabva mukutambura. Handina kana chikonzero chekumukanganisira upenyu hwake, handina kana chandinomborasikirwa nacho kana kuri kunzi akava munhu ane mari dzake, asi ndinongofarira kungomuona achitambura chete. Ndinofarira kungomunzwa achingochema achiti iye ari mumadhaga ehurombo, uye ndinoramba ndichingodzokorora kumushandisira mishonga nguva dzose kana zvinhu zvake zvikatanga kugadzirisika. Inini ndinongoda kungogara ndiri pamusoro pake ndisina hangu mari, but anototi kana akatouyawo kumba kwangu anotoona kutoti mufiriji munenge makatozara kutoti maku nechikafu, asi kwake ari munhu ane mari kudaro munenge musina kana chouviri mufiriji. Iye anofanira kungogara ari pasi pangu. Ndo mhiko dzacho idzodzo dzandakamuitirawo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Nhai miko zvazvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section zvamuine utsinye. Nhai apa hanzi anoti kana akafamba akaendawo kumasowe zvinhu zvake zvinobva zvazongokaruka zvatongodhakwa, because ndinenge ndatoenda kuchipinge ndobva ndanoudza gogo vakandibatsira kuti ko mava kuzvifambisa sei, nekuti takawirirana kuti munhu uyu anofanira kungoramba ari pasi petsoka dzangu. Ko right now ingawani zvaava kuita sekunge ari kurarama upenyu huri bho. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndichaponeswawo here, because ndakatobvawo mukutendeuka ndikasiya nzira dzangu dzose ndava kuti ndava kuendawo kuna Mwari, asi pane zvakaitikawo pakati pangu navamufundisi. Ndainge ndasiya zvemidzimu ndikasiya zvose zvandainge ndichiita zvekudanana nevarume vevanhu nekutengesa muviri wangu. Ndainge ndakazviudza kuti handichadi kuramba ndichirarama ndiri mazviri, but mukoma iko zvino zvekutaura chokwadi. Pandakaenda kuchechi ndiine friend yangu akandiinvita, ndokubva ndaenda kuya ndakabva ndatonyorawo zita rangu, akandikurudzira kuti ndige ndichizosimuka mushure mekunge pastor vacho vati kune avo vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu mumwoyo mavo ngavauye kumberi. Ndaisatoda kuenda, but iye akabva atongondisimudza zvekuti vanhu vose vakabva vatarisa kwandiri. Ndokubva ndachizoenda kuya tainge tiri vaviri neumwe mukomana takamira kudaro. Pastor ava vakati vava kundinamatira, vakandibata musoro wangu nechekuhuro uku. Ndakatanga kunzwa rimwe feeling zvekuti kana ndega ndakanyara, even though painge pasina kana munhu ainge achitombozviziva kuti ndo zviri kuitika pandiri, ndikutoita feeling nekunamatirwa kwandiri kuitwa navo. Pavakapedza vachindiregedza ndakatonzwa kutoboyekana, because ndainge ndava kutoda kutosvika. Hey mukoma nashi ya a devil chaiye, I am a devil worshipper. Zvakaitika mukoma nezvekudai so. Munguva yelockdown ndakasangana nemaproblems akasiyana. Upenyu hwangu was so messed up. Ndainge ndadzingwa basa because ndainge ndichishanda kuKempton Park ndichitawo zvekutengesawo, asi pakabva pachizouya COVID ndo pandakabva ndachizorasikirwawo nebasa rangu. Mari yainge isisawanikwe. Varume vamwe vaimbondipawo mari, vazhinji vacho vainge vava kungofokasa pamhuri dzavo, zvekuti waiti ukafonera murume wawaiziva kuti anengeka nemadiro anondiita anondipa mari, aitongokudza kuti shamwari bhebhi zvinhu zvakatooma, hapana pandingambosiya mhuri yangu ichifa nenzara kuti ndige ndichikutumidzira iwewe mari. Ndainge ndava kusakwanisa kana kubata mari. Munoziva kuya kunonzi kunzvongwa nemari ndo zvainge zvava kuitika kwandiri. Ndipo pandakabva ndachizoudzwa neimwe friend yangu online, akandiudza kuti she was part of this other group kuFacebook revakadzi vanenge vachida vanhu vane mari. So ndakazojoina group riya ndapinzwamo mugroup. Then there is another inner circle because they vet you kuda kuona kuti unozozvikwanisa here. So there is one that is called the circle of blood. Ndakangoona ndatongoedwa mune rimwe group paWhatsApp ndikati group iri rimbori group rakaita sei, rainge rakanyorwa kunzi the circle of blood. Ndakapinzwamo mugroup muya ndikabva ndanzi
mutemo wacho wainge uri wekuti kwainge kuchazouya high priest, even though yainge iri nguva yecovid. Hanzi aizotongoya kwandiri obva arara neni, but orara neni nedzimwe nzira dzekuti vanhu havatarisiri kuti murume nemukadzi vange vachirarana nenzira dzakadaro. Ndakabva ndachizobvuma zvechokwadi murume uyu akauya, ndakatoshamisika kuti ndashanyirwawo nemurume anodhiraivha motikari yakanaka kudai. Takabva tachizotanga kurara tose, takarara tose, but ndikabva ndachizotanga kunzwa pain, munoziva inonzi pain. Ndakati chii chiri kuitika apa, ndainge ndichimunyara since it was the first day. Ndakabva ndachizotora mapilo, ndikabva ndachizoita zvekurara ndakazvijega nemapilo kuti ndige ndichiona kuti sikarudzi yake yainge ichindidzosa pain yainge yakamboita sei. Ndokubva ndaona kuti ainge asitomborina kana sikarudzi zvachose, but ainge aine besu rehove. Ipapo panotarisirwa kuti panofanira kunge paine sikarudzi, painge paine besu rehove. Ndakamutarisa ndokubva ndatoona kuti ainge atoshanduka kutoita njuzu, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Akabva anditi usatya, unofanira kuti unge uchiziva kuti unge uchizova part of the circle of blood. Ndinofanira kutoti ndige ndichitorara newe, but handirari newe ndiine bhodhi yemunhurume, ndinotorara newe ndiine bhodhi yenjuzu sezvauri kuona kudai. Apedza kurara neni kwava kutongobuda panze, kwava kuenda. Ndakazotarisa pambedha ndikaona kuti painge paine mari iyo yandakanzi ndo mari yandainge ndichazodya kuzonosvika covid ichizonopera. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichizodeketerera zita remunhu uyo wandinenge ndichifambidzana naye mazuva acho iwawo. Ndinodeketerera kuti ange achizoshandiswa napriest vacho ivavo, because vanotoraramawo nelaki, vanoshandisa malaki evarume avo vatinenge tichirara navo. Ende ndinofanira kuti ndinge ndichidya nyama yekitsi. Pakutanga ndakatya, pandakazviedza ndakabva ndatoona kuti upenyu hwangu hwakabva hwatanga kuchinja. So varume avo vanouya kwandiri mukoma kuita kunge mapenzi, the way yekuti ndinenge ndichivashandisa nayo. Murume ndinokwanisa kutongomuita sekunge remote control, ari kumba kwake ndotomudza kuti nhasi kuda kuti urove mukadzi wako, ende anozotonditumidzira kana vhidhiyo aita kuzhaka mukadzi wake. Ende ndinopiwa mari yakawanda, dzimwe nguva kutogara mumahotels anodhura, kupfeka hembe dzakanaka. Ndiri munhu wekuti handishayi varume. Varume ndo vanotondichemera vachitoda nezvangu, asi yainge yava nguva yekuti ndige ndichizvibvunza zvakawanda pane zvose zvandainge ndichiita. Semunhu ainge ava kungogara ndichingorota zvakaipa, ndichiona ndiine vakadzi vekumadziva vachindidaidza, ndakabva ndatanga kuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuita hazvina kunaka. This was after ndatanga kuona kuti mumba usiku hwoga hwoga munotopinda maspirits, madhimoni. Ndikatanga kutya kuti ndinge ndichizobuda muthe circle of blood zvinotinetsei. Saka ndakabva ndati zviri nani maybe kana ndikatizira kuchechi. Friend yangu paakazondiinvita kuchechi, iyo kusatoziva kutoti ndainge nditori neshuviro yekuenda kuchechi, but ndichingozvinzwirawo nungo. Mumwe musi ndakanzwa mukati mangu muchiti chingoenda naye kuchechi, anyanyisa akuinvita. Ndasvika kuchechi kuya yainge iri Pentecostal, ndokubva tapinda ndikanamatirwa, but mukomana ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa feeling ndichinamatirwa napastor. Ivo vakangoti wasunungurwa uyu atendeuka. Ndakabva ndatombotanga kuita serious nechechi, ndichitozviudza kutoti ndava mwana waJesu. Asi zvino mukoma ndazovapinza pastor ava pama1, because 3 days after ndabva mukutendeuka ndo pandakabva ndachizonzi navamufundisi ndinge ndichiuya kuchechi. Painge pari pakati peweek. Ndakaenda kuya ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti tainge tichazorara tose, asi ndichingosvika pagedhi repachechi ndichipinda chete ndakatanga kungofunga zvakaitika that day paakandinamatira. Ivowo ndichingopinda muofisi mavo vakabva vatanga kunditarisawo nenzira isina kunaka, vakabva vandipfimba. Ndikabva ndanzwa kuti ndinoda kumupa mukana, asi mukoma hei ndinonzwa kuzvivenga nekuda kwekuti ndakazvipinza ndikapinza pastor ava muchivi. Takarara mukati mechechi mukoma. Muchechi imomo
pacho pavanomira vachiparidza ndopatakaita bonde. Ndini ndakatotanga, ndini ndakavanyengerera even though vainge vachida kuti tige tichirara tose muofisi mavo. Ndikati muofisi munobhohwa, handei muchechi. Hamene kuti chii chakaita kuti ndingonzwa fantasy yekuda kunorara navo muchechi. Saka nezvose izvi zvandakaita, mhuri yeZimbabwe ndodawo kubvunza kubva kwamuri kuti Mwari vanokwanisa kundikanganwirawo here, because mwoyo wangu uri kurwadza. Ndainge ndatendeukawo kuna Mwari, asi ndinotoona kutoti ndatodzokera kumashure even 10 times more, ndikanyengera mufundisi ndokuita naye zvisina kunaka mukati mechechi. Ndichine mukana here wekuti Mwari vanokwanisa kundikanganwira? Kana ndikakanganirwa naJesu, chii chingaita kuti ndige ndichizorogedza kudzokera kumashure zvekare? Avo veThe Circle of Blood hameno kuti vati vazviziva here kana kuti kwete pane zvose izvo zviri kuitika kwandiri? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, nekuti tinotonzi hatitotendedzwi kuti tinge tichiita zvekunamata, but ini mwoyo wangu wava kurwadza, ndokusaka ndakazviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichiitawo zvekunamata. Please post my story, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Akomanaka hanzi vamufundisi vakati vakandibata ndopandakatanga kunzwa ndichitovada. Yo, naimi kozva zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with her in the comment section. Regai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndainge ndimbori chiremba, then ndokubva ndachizotanga kuita zvekukorokoza. Mushure mekunge taita mari yainge iri mari yeropa, ndikabva ndachizotiza. Pari zvino ndiri kuUK, asi vana vekumba vanotambura, ende tatongova vanhu vekuti there is a curse that is following the entire bloodline. Handichazivi kuti ndoita sei, nekuti hama hadzisisina rugare. Apa ndini hangu ndakazvikonzeresa kuna anozviziva kuti mumusha matova nemweya wengozi. So zvakaitika mukomana ndezvekudai. So ininiwo ndakadzidza paUZ, ndikabva ndachizovawo chiremba, ndainge ndichishanda paHarare General Hospital. Asi muna 2006 zvinhu ndopa zvakatanga kunetsa muZimbabwe. Zvinhu zvakati zvatanga kunetsa kudaro mukoma, kana mari dzatainge tava kuwana aingova majokes. Mari waiti kana ukaibata sanhasi mangwana yapera. Zvipatara zvainge zvisisina mishonga, uye ini ndainge ndatongovawo zvangu munhu wekuti ndaishaya kana mari chaiyo yekuti ndige ndichidira fuel kuendawo kubasa. Ndopandakabva ndachizodzokera kumusha kwaMutare, ndokubva ndachizonzwa nezvekwachiyadzwa kuti kwainge kuine upfumi. Vanhu vainge vachiti vakaendako vaidzoka vaine mari. Vanhu vaigara vachingotaura nezvekwamarange, Muchena, Kuangira, Kudyanga nedzimwe nzvimbo. Ndakaona vanhu vainge vachienda ikoko vasina mari vodzoka mumashure memasvondo mashoma vaine mari. Ndakaona hama neshamwari dzichienda ikoko dzichidzoka nemotikari dzichivhura mabusinesses. Ininiwo semurume ainge akadzidza ndakaona kuti hapana zvandainge ndichiita. Ndakabva ndachizviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiendawo ikoko. Saka mugore ra2008 tainge tava kuita mari, taitengesa madiamonds awa kuMozambique tichimatengesera kuvarungu, but not maBritish, maPortuguese. Vanhu vachiita mari kane mukoma. Tainge tava kushanda munzvimbo dzakaita seHot Springs, Chimanimani nemuChiuwe, tichiita zvekufambisa madiamonds iwawo tichienda nawo kunze kwenyika. Asi mukomanashi painge paine imwe friend yangu uyo wandichatisiva naye, aiva munhu ainge aine hasha, ende aiva munhu wekuti aiti kana akatanga kurwa kunyange nevarume vanenge vakawanda sei aivakurira, nekuti ainge aina sekuru vake avo vainge vari n'anga, zvainzi ainge akatemererwa mangoromera. So nerimwe zuva mukomanashi, vakomana vandainge ndichifamba navo vakabva vachizoona kuti painge paine umwe mufesi uyo ainge aine diamond rake. Saka diamond iri hanzi akabva achizori
medza vakamuona achiri medza Diamond Raria nekuti pachaunga painge pasingabudiki zvekumhanya. Vanhu vazhinji vaitominya kana kuisa pakati pemagadziko obva waita sekunge uri kuda kuenda kunozvibatsira then ubva watotiza paya because ndo mazuva awo ekuti isuwo semasyndicate zvino tainge tava kusada kushanda tichingomirira kuti vamwe vange vachiwana zvicherwa zvenyika tobva tava torera. Kwainge kwava kuitwa zvechigandanga chaicho. Hapana munhu akandidaidza because ipapo ndainge nditori neumwe mukadzi, ndainge ndiine umwe mukadzi uyo wandainge ndakambofambidzana naye kuMbare. Mukadzi uyu ainge ari ticha akanaka kwazvo, akandiudza kuti ainge achazouya kuma-areas ekwedu. Ndainge ndiinaye apa ainge ari married. Mazuva acho murume wacho wemukadzi uyu ainge akaenda kuBotswana achiti ainge asuwa kurarwa nemurume ndokubva auya kuzondishanyira. Saka ndainge ndiri kuhotel ndikazozviziva mangwana acho vainge vachinditsvaka. Asi vamwe vangu ava vandakashandidzana navo ikoko kwavakasangana naye vakamubata vakamuvhura dumbu vakamugura-gura matumbu ake vakamasvina vakatora Diamond iroro vakasiya vangomurasawo musango. Panguva yacho iyoyo mukoma zvainge zvisisina kana basa kana upenyu hwemunhu hwainge husisina kana basa because vamwe ndo vairumiswa nembwa nemapurisa vofirako ikoko. So vakabva vachizouya mutauni. Ndainge ndatogara ndatotaura nebhaya because vakanditi vari kuuya mutauni nditsvake bhaya. Ndakatsvaka bhaya ndikapiwa share yangu kunyange painge pasina chandainge ndaita mukunodeurwa kweropa izvo zvainge zvakaitika. So takaita mari. Pandakazobuda muZimbabwe mainge muri muna 2010 ndakafunga kuti zvimwe kuda ndainge ndazvisarudzira upenyu hutsva. Ndikasvika ndikashanda as a doctor muSouth Africa ndikaona mapapers angu mapemiti nei nemudzimai wangu ndokubva tashanda tikabva tachizobuda muSouth Africa. Ndini ndakatanga kuya kunoku kuUK. Madhamu vakambosara vachishanda muSouth Africa nevana vakabva vachizoya kunoku. Takatanga kurarama upenyu hwakanaka. Mwana ndiye watakatanga kuona kuti ane mamwe ma-mental disorders but takangozviudza kuti maybe zvinowanikwa because akambonetseka nema-allergies mukukura kwake. Saka ane ma-mental disorders akaita sema-OCD ndiye akatanga nazvo mwana. But kumusha zvekare veukama vainge vongotanga kungochema-chema. Vana vainge vatogara vaine utano hwakanaka vakazopedzisira vava nepfari including 2 of my daughters vatiinavo kunoku. Vamwe ndo vakazoenda kuCanada kana kungotanga kuita sevanopenga. So hama dzangu hadzitozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Gore rapfuura ndo pandakabva ndachizoenda kuNigeria kunoona umwe muprofita anonyatsokuona zvose zvinenge zvichiitika. Akandiudza chokwadi chose akati ropa iro rakadeurwa kunyange rakadeurwa iwewe usipo panguva yakaurayiwa murume uyu but rinokuteverera nekuda kwekuti pakuzonogoverwa kwemari wainge uripo. Ndiri kunzi ndinofanira kuti tige ndichireurura kana kuti vana vedu vose hanzi vacharamba vachingotambura. Asi pakureurura apa ndo pari kuti netsei because ndiri kuzvipa mhosva but handina kana kumbogara ndakamubatira demo murume uyu. Handina kumubatira banga. Handina kana kumbogara ndakamubata. Kungotiwo ndakazongopiwawo mari nekuti ndo zvataita. Chaiva chisungo chedu chekuti kunyange pakarohwa dhiri umwe anenge asipo anongopiwa share yake. Ndingazvipa mhosva here? Ndibatsireiwo ndingaitawo sei? Ndanga ndichida kuti ndige ndichigadzirisa zvose izvo zvakakanganisika. Ndoudza veukama here? Uye kana ndikasareurura ndinganzi ndakaipa here? Ndakaomarara mwoyo here? Nekuti ndinotya kuzotosungisiwa because murume uyu vakangomusiyawo musango ikatongofawo yakalodha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kuUK. Ivo vakati vamwe vanhu vachakwanisa kuona sekunge nyaya iyi yandakuudzai inyaya yekuti inovhundutsa but kune vanhu vakamboenda vakanoshanda kuna Nachiyadzwa kwaiitika zvimwe zvinhu zvinotyisa. Vakati ivo kana muchiziva movie rimwe rinonzi Blood Diamond hanzi zvaiitika mumovie imomo expect for the gunfights but zvaingoitika mumovie imomo hanzi ndo zvaiitikawo
kumadiamonds yese yese, vanhu vaingorova yese yese. Hanzi vanhu vazhinji vakatsakatikira musango, mumakomo, vanhu vachiurawa vachitorerwa madiamonds avo. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Zvino nyika yacho inganaka here? Ya, pakaipa.